Ah, Rasta. Yeah. Baby. Kwamwe Rasta ndevi wearwi. Ah, pamweyo. Oro ani gasi. Nyaro watu wene mziba. Ah. Amanyane ngapo. Arikuwa mimbo. Como chikira na umbira mubasi. Ndekupi wewe? Hapo pale pa club baby. Tichinje mavhenyu zvekumhanya. Club Wedzera. Club Wedzera tetungori plus improvement. Bengiti anaru. Sai mutabasa kutora blaze yangu mafuto zi. Penga ipa. Aso blaze wanzo ni makisa ulinda waidaro. Yopesi yako ndio gorarizi. Shore mo danga chitakura. Zvama munisa zvinorefa. Ajamukira motikari. Mota dziri kure sasa. Sasa vanoona pakachena. Mota hadzizomubata. Azombare motikari. Blazi makuita sewo. Ne ganzo. Yori kutongoshinga negrid ka ngade wakatorara kudhara arara kuti wewe uende asi tomboda zvokurara munhu anokumushungurudzire zvizvakanga zvataura vanhu kuti wakanibira zvakwana abva panapa hausuda saka totaitepi Ko ukambotendereka ono unodzoka muka. Muri matsaga matsaga munhu unoitsaga chene pamombe mimika mune mudadya mari yamukoma wangu ndisingaidyi muningine wachawirane naye saka uidyi kanowira nemasavira mukoma chauya nemari kamumbira kazvibatsire Zori panorara munhu ane mari yarara. Sando ndarara. Buying power yakarara. The buying power is asleep. Mabla. Koma. Isu tikamushedza anomuka but hasi kuda kozoripo enda unosvika apo yoti mushedzo tamuke Aione zvinangwa panapa ndakatokutsada kudaro. Ndizvozvo. Asi iwewe wararisa munhu ka isi takamuka Zvine basa ringatoita kutomwa makasa brother pana zvamunondita ndodhira naye ini ndega unodhira munhu akarara mutse kamudhira naye chamutsa riniko urandi mutse mutse toona nomuukerwa mutsa koma Aziriko kebebe. Blazi Ngoma. Kaka katena. Ngoma zamulima. Azumkoma. Ngaba. Bona ndewana. Ngoma muno makizo mai 3 minutes anu makizo ini. Wanoba biara weche ndozvangoshida kuba kutora wataura nani wewe chinja ngoma wangu andibe kutora wataura nani kuti kutora unotaurira munhu akarara mukoma usingawirane naye mukoma usingawirane naye ndani ano kuda se ari pabhengo akakota akabali zvangu kari mukoma wako mutse nene kumbanorara repaparara rakaita apana ujuta arautora dora atotora dora atotora akatora trimba video sakuita se ndozosvikata rona uri pavidhio tora
Yes, sir. If you go with the name of the brethren, Nito. Yes, sir. Yes, now if you get Nito out of Mbare National, out of Samaria, or go on to them. Yes, sir. It's out of Mamuka. Yes, It's Nito there. Run one piece, Rasta. Just one. Right now, I have one piece, but today I have to give respect to my brethren. We tell you, while going back to the big episode right now, we say big about man like Usman and Hamek. Marasta muka. Pangware mero mdumbu ne super jibu. Ayo ndichiri ne jet lag. And abavutika chiri upside down. Ndo madagira chino. Anyana ananito manje mairasa. Mkoma wangu naona naye kumba mkoma andi kumba.